Rugare vanhu vaMwari, ndinonzi madzimai Lucia Shoniwa. Ndoda kutendawo zvandakaitirwa nababa Magrazi 2023 ndo pandakatendeuka kupinda musangano ravo reJohn Masowe wechishanu paRusaka Highfield. Asi ndichigara kuCape Town, ndoda kutendawo nezvavakandiitira, vakandiyambutsa. Ndainge ndiri munhu akanga atorerwa stand yandakange ndatenga, asi nekuburikidza naiwo yakadzoka iye zvino ndatopedza kuvaka. Ndopavakazouya kuCape Town mu 2025 muna July. Vauya kuCape Town vandiyeresa pakaita chinhu chakadzika kubva pamusoro pangu apo chikadzika. Asi chadzika kudaro ndakadzokera kumba. Ndichingopinda mumba ndakabuda ropa rakaraityisa, rakanga riri black. Ndakaribuda for 5 days non-stop ende rairwadza. Asi kuburikidza neminamato yavakandipa ndakakunda. Ndairwara, ndainge ndiri munhu anogara achingorwara nguva dzose, asi iye zvino nyama dzangu dzasimba, handichanwi kana masitopeni kana chii. Ndakungorarama nezita raJesu. Tinokutendai. Kutenda ndauya ndiri kuti happy birthday kuna baba Magrazi. Happy birthday baba, nezvamakatiitira kuti muve pano. Kuuya kwamakaita pano kwakatiyamura kuti tayambuka mazambuko anga achitishungurudza mukati meupenyu. Zvinhu zvakanga zvichindinetsa, ndakanga ndichinetswa nezvikwambo, asi iko zvino zvikwambo zvapera. Ndasununguka, ndakutozvifarira. Kupera simba kwese kwandaipedzwa nezvikwambo handichisina. Iko zvinezvi ndatova munhu azvisimbira kutozviitira zvinhu zvake. Zvese zvandaitadza ndakugona kuzviita. Ndinotenda baba nekuchengetwa, muchengetwe, mupiwe makore akawanda baba, nokuti matambudziko anongodzoka. Tiri pano nemi kuti tirambe takamira nemi muchitiyamura semayamuriro amuri kutiita. Ndafara baba. Happy birthday baba, muve nenguva yakanaka.